Baba Ruvimbo. Mamuka. Aiwa, ina handisibo Baba Ruvimbo. Muchiri kuremember here kuti last year muna September makanditora mukafonera tete vangu vekuguruve mukati vauye tigare pasi ndisingazvi kuti nyaya yei mukandipinza dare rekuti ini ndinogwadamira vana fata kuchechi asi pamba imi Baba Ruvimbo handikugwadamiri. Ndiri kutaura nhema here? Ndiri kurevesa handiti? Ndobva ndateerera, ndobva ndasiya zvokugwadamira mafata kuchechi, ndobva ndatanga kugwadamira imi Baba Ruvimbo pamba. Pane here musi wandakakupai chikafu ndakamira Baba Ruvimbo? Hapana handiti? Aiwa, chimbomirai kuvhunzwa kuti inyaya yei, pindurai mibvunzo chete. Pane dhera ndakakupai chikafu ndakamira? Hapana ka? Ndakateerera. Kochizouya kuti ini upenyu hwangu hwose handambozwa kuti Baba Ruvimbo munomanya mumanyiro akadero. Zvokwadi, Bhaibheri, ndotaura chokwadi ndichirevesa. Handina kumboziva kuti ndo speed yamunomanya kana mafunga kumanya kudero. Pakauya mbavha pano last week. Vanhu tikamanyirana nembavha, Baba Ruvimbo makasara makamira paveranda. Hamuna kuti mukamanya gumbo renyu rinogwadza here Baba Ruvimbo? Aiwa, ndatichimbomirai kuvhunza kuti inyaya yei, mungopindura mibvunzo. Hamuna kuti gumbo rinogwadza mukamanya? Makadero handiti? Mukasara makamira handiti tikazvihwisisa semhuri? Asi kozoita kuti ini ndikabva kutauni kundoita zvandiri kuita kana kundoshopa kana kuti ndikabva kundotengesa muriwo nemadomasi Baba Ruvimbo ndichisvika pamba, pane dhere ramakambondimanyira kana ramakambondigamuchirawo semukadzi wenyu? Hapana handiti? Heya, zvochizoti imi Baba Ruvimbo chero ndichibva kumvura kana kupi kana tepi mvura isingabudi ndikabva kubhoho kubudiriroko, pane here day 1 ramakambondigamuchira muchindimanyirawo muchindifarira semukadzi wenyu? Hapana. Ndikaenda kumusha kana 2 months 3 months ndiriko nchirima, pandinodzoka pane day ramakambondimanyira Baba Ruvimbo ndichiradza kuti muri kufarira mukadzi wenyu? Hapana handiti? Haiwa, ndatichimbomirai kuvhunza. Hapana ka? Hapana. Good. Pane vhidhiyo yandaona yasendewa mugurupu nafata. Ndanyara Baba Ruvimbo ndashawa kana ndopinda pai. Handina kuziva kuti mupenyu hwenyu munomanyara mumanyiro akadero Baba Ruvimbo. Munomanya kudero? Kumanya Baba Ruvimbo muri mberi kwevamwe muchiita semuchatsikwa nemota muchidzingirira kuti muone umwe murume wakafanana nemi Baba Ruvimbo ndohwaseiko? Ndohwasei chero vana vachiona izvo zviya vanohwa kudii? Muri mberi kwevamwe. Ndiwo wanga wakasiya vanhu vose Mike, kutaura chokwadi. Ndiwo wanga uri mberi kwevanhu vose. Uchisunda vamwe, handambodozva kuti une simba rakadero. Uchisunda vamwe, uchiita sei kuti uinde mberi kwekuti uone munhu akafanana newe. Mumwe murume ane mhuri yake one vana vake. Iwo nemhuri yako nevana vako. Kusiya zvose zvawakafambira kuita. Kusiya business, kusiya kudii. Uchimanya uri mberi kuti uone mumwe murume wakaita sewe, kuti asochatsikwa nemota. Zvonga uchatsikwa nemota naye Mike. Kuda kundipa basa rokuti ndinokwera kuparira nyatu wako ndakagarira munhu ari mumabhedhi. Achinzi atsikwa nemota chero kuzvitaura unozvitaura uchichi. Watsikwa nemota uchitei? Uchida kuona munhu? Unosvodesa. Ini pachanga usati wambondimanyira pano. Hausati? Mai vako chaivo vanhu wakambovamanyira mumanyiro waita nezuro. Siko uchindisvodesa kudaro naye Mike. Apa yasundwa mugurupu rokuchechi ndotaura sei nevamwe vakadzi? Vachikuona uchimanya mumanyiro wakadero uri mberi kwevamwe. Wapiwei zvino? Hapana, kungobona munhu. Aiwa Mike, dzora muitiro wako handiti? Tase munhu mukuru. Ukurasika papi? Zvinombokukurira here? Chiko? Unozwa kuti wandigwadzisa kusvika pekupedzisira. Next time ndikabva kutauni, ndichisvika pamba dakuona uchimanya mumanyiro wawaita uya. Dakuona uchimanya mumanyiro wawaita uri pamota. Uchidzingirira mota uchida kuona munhu. Dakuona uchimanya mumanyiro iwoyo. Timbodi zvokuitisana. Ina ndiwakati handikugwadamiri, ndikatanga zvokugwadamira.
iwo dakuona kuti ndimanyira mmanyiro exactly mmanyiro waita pamota uya ndo mmanyiro anoda kuona kuti akana ndasvika pamba or else amene kuti chichi chaitika pakati pedu ndapedza newe mwe murume